tinofara kubatia tenzi tinovuma kumubatira basa ilo tenzi anotipa tino itane kutendeka tomubatira toyenda mbele tinerufaro tomubatira pano mumunda wake tinofara kuparaza soko rerudo kune vanu pasi Jesu ari kupenya kwa Baba anotipa chikomborero tomubatira toyenda mbele tinerufaro tomubatira pano mumunda wake nekufawa tinoteera tenzi tinofamba nekuperera topangidza pamwe kuna tenzi nevanyanga dzikugwayana tomubatira toyenda mbele tinerufaro tomubatira pano mumunda wake. La bafayo na batugile ubakipe ezonweni zabo kale la bawile baphakamise batshele ngo Jesu umsindisi la bafayo na batugile Jesu nesisa no sindiso na patelelayo ubalindile ukwamuke la opendukayo usame ngamandla ubancenga bazishiye izono batembele no sindiso abanzikhiziyo zoniwe kabi uzozidla mbulula ngothando batshele ngalokho bavuswe ngomsa abaphukile uyo bavusa abafayo abatugile uJesu nesisa no sindiso lela bafayo kuyimfanelo inkosiyo sizuza moyakho zubasondeze bezendleleni batshele ngo Jesu wafayo lalela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso lalela bafayo nabatugile Jesu nesisa no
Most High. Glory be to God. Keep on praising Him. Glorify His name. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Praise be to God Most High. Praise be to God. Keep on praising Him. Magnify His word. Goodwill towards men. Goodwill towards men. Oh, hark now. Hear the angels sing. Glory be to God. Amen. Birikuna Mwari. Birikuna Mwari. Timurumbidze. Timunamate. Rudo. Kuwanu wese. Rudo. Kuwanu wese. Oterera. Girozi zoimba. Birinexinga. Peri. Baba wedu na mpolesi Jesu tunakutendai nokuti makatida mukazvipa kuti isu nerudo rwenyu tibve muzvivi tiuye mukururama, kuti isu mukururama kwenyu tiende mupasi rose tiunzewo vazhinji kwamuri sokuti unze kwamuri kwamakaita. Kungururai izwi renyu risvikire munhu wose nesimba romweya mutsvene muna Jesu tanamata. Amen. John chapter 3 verse 1. Zvino kwakanga kune umwe mufarisi wainzi Nicodemus wedare guru revaJudha. Iye akauya kuna Jesu muusiku akati, mudzidzisi, tinoziva kuti imi muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unoita zvishamiso izvi kana zvamunoita kana Mwari asinai. Now Nicodemus akavona munhu, asi munhu uyu wakanga ane mutsauko navanhu vakawanda, because mabasa aiitwa nomunhu uyu akanga akasiyana namabasa anoitwa navamwe vanhu kusanganisa naye Nicodemus. Saka Nicodemus kana achiuya kuna Jesu anoti, Rabbi, tinoziva kuti muri mudzidzisi anobva kuna Mwari. Kureva kuti vamwe vadzidzisi vose Nicodemus waivahwisisa kuti havabvi kuna Mwari, asi uyu unobva kuna Mwari. Nemhaka yei? Nokuti for no one could perform the miracles and the signs you are doing if God were not with him. Jesu waive nezviratidzo nezvishamiso zvisingagoni kuitwa nomunhu kana asina Mwari. I will go. Jesus pana Hebrews chapter 10 unoti, tarirai ndauya kuti ndiite kuda kwenyu. Kureva kuti Jesu wakabvuma kuti, Father, I will go, but I will only go doing your will. And because Jesus was willing to do the Father's will, his ministry was accompanied by miracles and signs that no other man could do. So with our theme, I will go, it is only proper to know all that is of God. Kuti tigone kuenda nezvaMwari, tinofanira kuziva zviri zvaMwari kuti tiinde nezvaMwari. Saka ndinoda kuti mupfungwa yatinoda kudzidza panapa ndeyekutiyo tinogona kuenda sei nezvaMwari
tinogona kuinda sei nezvaMwari. Jesu akaonekwa naNikodhimasi kuti uyu munhu Mwari wakanga anaye. Ende Jesu unoti endai naizvozvo, tarirai ndinemwi kusvika kumagumo enyika. Saka tinofanira kuratidza kuti tine watinaye. Jesu wakaratidza kuti une waanaye asingaonekwi asi anoonekwa kuburikidza namabasa ezvishamiso akanga achiitwa naJesu. Jesu unoenda mberi achitiye, tarira, ndinokuudza zvokwadi, hakuna munhu unogona kupinda muumambo hwaMwari kunze kwokuti aberekwa nemvura nomweya. Hakuna. Jesu anokurumidza kupindura Nikodhimasi kuti shuwa wachiva nokufarira zvandinoita zvakanaka, but haugoni kuzviita zvinhu izvi kana iwe usina kuberekwa kutsva nemvura nomweya. Haugoni kuzviita zvinhu izvi. Saka zvinhu zvatinogona kuita ndokunge tabarwa patsva, tava vanhu vatsva, tava neupenyu hutsva. Upenyu hutsva hunoudzwa Nikodhimasi hunoudzwa ini newe kuti tinofanira kuzvarwa nemvura nomweya. Kureva kuti kuzvarwa kwedu kwokutanga kune dambudziko rokuti hakugoni kuona umambo hwaMwari, hakugoni kupinda muumambo hwaMwari, hakugoni kuita mabasa aMwari, hakugoni kuita zvishamiso zvaMwari. Pakupedzisira hakugoni kuratidza umwari hwaMwari kuvanhu vatinenge tichishumira kana tisina kubarwa patsva. Kwanziko tinofanira kuzvarwa patsva. Kuzvarwa patsva nei? Zvikanzi nemvura nomweya. Ndinoda kubata pfungwa yekutanga, in short, pfungwa yemvura. Mvura chiratidzo chepano pasi chezvandaitwa naMwari muna Kristu Jesu. Mvura chiratidzo chepano pasi, hachisi icho chiratidzo chokudenga. Chokudenga tichachibata. Saka kana ndichiverenga bhuku rinonzi Review and Herald September 18, 1900, inotaura page 4 ichitiyo, water baptism may be repeated over and over again, but of itself it has no power to change the human heart. Handimurikunzwa zvataurwa panapa kuti kubhabhatidzwa kwemvura ndiko uye kungatodzokorogwa nguva nenguva munhu achingobhabhatidzwa, but iko chaiko hakushanduri mwoyo womunhu. Nemhaka yei? A man may be baptized and his name be placed in the church hall, and yet his heart is unchanged. You see, zvinogona izvozvo izvi kuti munhu abhabhatidzwa, zita rake rigova muregister rechurch in good and regular standing, yet the heart is not changed. It's still the old heart. Hereditary and cultivated tendencies may still work evil in the character. Mandiri uipi hunenge hwakangozara nokuti mvura haigoni kushandura munhu kuti ave munhu mutsva. Saka kuzvarwa nemvura ishuwa, tinofanira kubhabhatidzwa mumvura, tinofanira kunyudzwa mumvura. In fact, Romans tichasvika kwairi inoti kuviga. Mvura inomirira kuviga munhu wafa kumuchinjikwa naKristu. Kune nzvimbo yokufira, kune nzvimbo yokuvigwa. Ndo patoda kutiona. Saka mvura inopangidza munhu wafa kuti taakuviga munhu wafa kunyika, nenyika yafa kwaari, saka tomuviga mumvura. Iyo pachezvayo haigoni kuchinja munhu upenyu hwake. Unhu hwomunhu hunoramba huripo. Saka panofanira kuva nenzvimbo inochinjwa munhu paanoshandurwa, nokuti Jesu ati panofanira kuva nemvura nomweya. Kana tichitarira John chapter 3, Jesu haagumiri kunana verse 3, 4, 5. Unoenda mberi naNikodhimasi achiinda pavhesi ya 14. Unotiye Nikodhimasi, saMozisi akasimudza nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwa, kuti ani nani unotenda kwaari ave neupenyu husingaperi.
panapa taiswa pane stage kutiko nyoka dzomurenje dzinopenga dzakaruma vana vaIsraeri kuna Numbers. Now vana vaIsraeri varumwa nenyoka vakazama mishonga yose yavaikwanisa kuti vangashandisa kuti vagone kurarama kupoison yenyoka dzakanga dzavaruma, but vakashaya basa, vakaramba vachifa. Ndivo vakaenda kuna Moses, vakachema kuna Moses. Moses akaenda kuna Mwari. Mwari akati, Moses, gadzira nyoka yendarira. Kana waigadzira woisa padanda rakareba woisimudza, kana waisimudza ani nani anotarira panyoka iyi zviro kwazvo uchaponeswa, uchararama. In fact, uchararama, uchapora poison yaanenge yapinda munyama yake. Now Jesu notora munongedzo dambudziko ravaIsraeri muna Numbers somunongedzo wainongedza kwaari kuti iye ndiye uchazova nyoka ichadzikinura vanhu kupoison yenyoka iri diabolos naSatani, munyoka yekare, munyengeri wenyika yose. Saka Jesu noti senyoka yakasimudzwa murenje naMozisi, neniwo ndofanira kusimudzwa senyoka. Izvi waitotaura rufu rwake gunogona kuponesa vanhu kubva muzvivi vachiinda mukururama. Pa15 oti kuti ani nani unotenda ave kwaari ave neupenyu husingaperi. Tinoda kuona kuti kutenda muna Kristu kunopa munhu upenyu husingaperi. Kugamuchira Jesu pamuchinjikwa tinogamuchira upenyu husingaperi. Tinogamuchira upenyu husingaperi. Ndo patine toda kutaura kuti pamuchinjikwa panoisa shanduko muupenyu hwemunhu, panoisa shanduko muupenyu hwemunhu, panochinja munhu kuti abve kuupenyu hunopera aende kuupenyu husingaperi. Ndo zviri paJohn 3:16. Mwari wakada nyika akapa mwanakomana wake kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave neupenyu husingaperi. Saka upenyu husingaperi hunowanikwa nokutarira kuna Jesu Kristu akasimudzwa senyoka, ari nyoka inoponesa, inopa upenyu husingaperi. Senyoka yaMozisi yaipa urapi, kurapa munhu arumwa nenyoka dzendarira dzakanga dziri murenje. Jesu panapa anorapa hosha yechitema kana tatarisa kwaari. Now, Apostle Paul achitaura nesangano rekuroma vatiwo torambira here muzvivi kuti nyasha dziwande. Pavesi 2 unoti aiswa, God forbid, tichagoramba seiko isu tiri muzvivi? Tiri muzvivi, isu takafa kuchivi, ticharamba sei tiri muchivi? Verse 3, ko hamuzivi here kuti isu tose takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake? Ndo patiri apo. Isu tose takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Rufu rwaJesu ndorwo pamuchinjikwa, paya paikana ndasimudzwa. Paul noti mukusimudzwa kwaJesu pamuchinjikwa, ipapo pamuchinjikwa ipapo ndo patakabhabhatidzwa murufu rwake, nokuti takava murufu naye, murufu rwake. Hatina kusara kunze, takava pamwe chete naye paakafa pamuchinjikwa, takafa pamwe chete naye Jesu Kristu. Saka Bhaibheri, shoko raMwari, roda kutiudza kuti chivi hachigumiswi nokuinda mumvura. Chivi chinogumiswa nokufa naJesu pamuchinjikwa, kwanzi kubhabhatidzwa muna Kristu Jesu murufu rwake. Saka pointi yanzi mumvura umu tingadzokororana tikadzokororana, but dzokororo yacho haigoni kuchinja mwoyo womunhu, nokuti munhu unoramba nemahereditary tendencies and the cultivated tendencies to evil. They will continue
zvichionekera muupenyu hwomunhu, umbavha, kureva nhema, upombwe, kuzvida, kutsamwa, kupopota, continuously zvinoramba zvirimo mumunhu. Munhu oshaya kuti ko chii chiri kundinetsa ini ndakapinda mumvura nenzira chaiyo chaiyo yandofanira kubhabhatidzwa nayo muzita raBaba noMwanakomana noMweya Mutsvene. Nyaya huru ndeyekuti imvura haigoni kuchinja chimiro chomunhu, haikwanisi. Ine munongedzo wayo wayakamirira mvura. Inonongedza zvakaitika kumunhu pamuchinjikwa. Ine munongedzo kunyika, kwete kuna Mwari. Ine munongedzo kunyika, but hatindei kune chine munongedzo kuna Mwari nechinoita kuti munhu ave noumwari hwaMwari. Ndicho chichi chanzicho. Don't you know that all of us who were baptized into Christ. Now, the problem huru ndeyekuti many people we don't know, but I hope by now we will know. Kuti isu tose takabhabhatidzwa muna Kristu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Saka kana munhu abhabhatidzwa muna Kristu, ndo pari kunzi haacharambi achiita chivi. Pavhesi 2, tichagoramba seiko tiri muzvivi? Isu takafa kuchivi. Takafa kuchivi kupi? Takafa kuchivi patakabhabhatidzwa murufu rwaKristu Jesu. Chapter 6 verse 7 inoti nokuti wafa kuchivi waruramiswa. Wafa kuchivi waruramiswa. Saka it is very important to understand this death at the cross, which ends us our hereditary and cultivated tendencies to sin, which causes us to cease to sin and usher in righteousness, a righteous living. Inonzi pana chapter verse 4, chapter 6. Kuti mufambe neupenyu mutsva. You see, at the cross, everything is done until a person is qualified and prepared to walk in newness of life. Now, how do we come to this experience? We come to this experience as we read from 1 Corinthians chapter 12, verse 18. Inoti iyo. For by one Spirit we were all baptized into one body. By one Spirit we were all baptized into one body. And that body is the body of Christ. So before we are baptized by Pastor Nhari mumvura, in fact, ini ndinokuvigai mumvura. Mufundiswa unopinda naye mumvura anenge achikuviga. But before that baptismal burial, there must be a baptismal death. A baptismal death. Baptism to die. And that baptism to die is done or performed by Pastor Holy Spirit. Mweya Mutsvene wanziwo, for by one Spirit we were all baptized into one body. Mweya Mutsvene ndiwo unotibhabhatidza mumuviri waKristu Jesu. Saka munhu asati abhabhatidziwa namufundisi kana naevangelist kana nabishop kana nani zvake prophet anobhabhatidza, munhu unofanira kutanga abhabhatidzwa muna Kristu Jesu, mumuviri waKristu Jesu, mumuviri waKristu Jesu. And munoziva kuti Bible inototaura kuti Kristu ndiye musoro wekereke, and that body of Christ is the church. Is the church. Now, let me take this quotation from Sabbath School Quarterly, February 25, 2017. Inotaura ishiti iyo. The Holy Spirit unites us with Christ. We would not exist as a church if the Holy Spirit did not unite us first with Christ at the cross. Christ is the head of the church through the Holy Spirit. We are effectually united to Christ Himself through the Holy Spirit. Being united with Christ at the cross is the foundation of all the blessings of salvation. All the blessings of salvation are founded on being united with Christ at the cross. Pamuchinjikwa na Kristu Jesu ndo pane foundation neo dzezvikomborero zvose zveruponeso. Kana tisina kuva pamuchinjikwa na Kristu Jesu,
hatigoni kuwana zvikomborero zvese zveruponeso. Pamuchinjikwa ndo patinogamuchidzwa upenyu butsva muna Kristu Jesu. Nenzira ipi? Now, mukatarira Luke chapter 12 verse 50. Bible shoko raMwari rinotiro, but ndi Jesu aitaura. Unotiye, but I have a baptism to be baptized with, and how I am straitened till it be accomplished. He himself, Jesus, was baptized in chapter 3. But in chapter 12, he speaks of another baptism that awaits him. Yaanoti ndinomanikidzwa sei kusvikira rubhabhatidzo ugu gwatoitika. Design of Ages, page 690, paragraph 3. He will save men at any cost to himself. He accepts his baptism of blood, that through him perishing millions may gain everlasting life. I quote. So, Jesu unogamuchira rubhabhatidzo gweropa kwepamuchinjikwa kuti kuburikidza nerubhabhatidzo uku mamiliyoni namamiliyoni evanhu vanoparara vawane upenyu husingaperi. Saka upenyu husingaperi hunowanikwa nokubhabhatidzwa murubhabhatidzo gweropa muna Kristu Jesu. Christ's death, my dear brethren, is not exclusive, is not of Christ himself alone, but it is inclusive of you and me. Tiri pamwe chete pamuchinjikwa. Muchinjikwa nde wa Kristu nenyika yose pamwe chete. Now, mukatarira Zachariah achiprofita nyaya rubhabhatidzo kwa pamuchinjikwa. Unotiye, in that day there shall be an open fountain for the house of David and for the inhabitants of Jerusalem, for sin and for uncleanliness. Now, this fountain that will be opened in Jerusalem and in the house of David is a fountain of cleansing us from sin and uncleanliness. Knowing this, kuti kuna Peter chapter 3, unoti rubhabhatidzo gwemvura akubvisi tsvina, asi gunotsvaka hana yakanaka, gunopangidza hana yakanaka kuna Mwari. Rubhabhatidzo gwemvura ndiri kuudza vanhu kuti nhasi uno naMwari tava chinhu chimwe chete. Ndo zvandakatenda parubhabhatidzo gwangu rwapamuchinjikwa. But panapa tiri kupuwa a fountain that will be opened for the inhabitants of Jerusalem. Fountain yokugeza zvivi nekuchenura vanhu. And that fountain muchaiona pana John chapter 19 verse 34. Inotiyo vaitisana naro vachiti uchi mupenyu here, vamwe vakati wafa, vamwe vakati mupenyu. Kwaimwe musoja wakatora pfumo rake akanomubaya parutivi, pakabuda ropa nemvura. That's the fountain now. Yeah. Pano ndinoona nanda dzvuku, tsime rakadzama, Jesu tenzi muponesi. Ndo panotaurwa pamuchinjikwa pane tsime rakazarugwa nepfumo nomusoja. Ndo panowanikwa kusunungugwa kwedu kuzvivi nokubisiwa tsvina yechitema. Now, nenzira ipi? Bhaibheri ratiro isu tose takabhabhatidzwa nomweya umwe mumuviri umwe, kureva kuti muna Kristu Jesu isu tose pakafa Jesu pamuchinjikwa, isu tose takanga tiri maari. In fact, ukadzokera ku Bible commentary page 1075 inoisa pachena kuti iko pakapinda Jesu mumvura achibuda, shoko richiti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Shoko rinotiro spirit of prophecy. Ipapapo Jesu wakanga akamiririra nyika yose iri maari. He was mankind representative. We were all in him. When God accepted him as his beloved son, we were all accepted in the beloved. We were all at the Jordan. We were all there. Hakuna akanga asipo. Kristo achigamuchigwa. Takagamuchigwa mumwanakomana wake.
Saka nemake kuti wakanga anesu kubva pakuberekwa kwake noupenyu hwake hwaakararama, history yake yose, all the whole world was in him. His acts of righteousness became our acts of righteousness. And paakaenda pamuchinjikwa, isu tose takanga tiri maari. Saka Jesu paakaenda pamuchinjikwa, akaenda anesu. We were included at the cross. We were all in him. We were all in him. You see, at the cross, we are in him. But at the resurrection, he is in us, for our victory. Makatira zvakanaka. Sa uku kumashure tiri maari, achitiraramira, achitikundira chivi. Makatira zvakanaka. Achitikundira chivi. That all of us were baptized into Christ Jesus. It is baptism into his death to end one creation. Makatira, tiri kubhabhatidzwa murufu rwake kuti tigumise upenyu hwechitema. Nokuti Bible inoti, the soul that sinneth shall surely die. So we were all in Christ in order to die the second death of sin, punishment to sin. Saka, we were baptized into him to end one creation, to end our first birth, to end the old man, to end the first regime. Tigumise, takapinda muchitema no kuzvarwa, tinobuda muchitema norufu. Saka, Paul atiye, isu ticharamba tiri muzvivi sei, isu takafa kwazviri. Saka takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu kuti tigumise upenyu hwechitema. Muna Kristu Jesu murufu tiri kugumisa upenyu hwatakawana kuvabereki hwechivi, mubereki wedu Adam. Now it is also baptism into Christ Jesus. We have baptism into his death. We have baptism into Christ Jesus. Why into Christ Jesus? For a new life. Tiwane upenyu utsva muna Kristu Jesu. Tipiwa upenyu utsva. Saka tinobhabhatidzwa murufu rwake kuti tigumise upenyu mushanu. We are having a view of a new life. That is baptism into Christ. You know, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things are passed away and new things have begun, and all those things, new things are from God. So, the cross. Now, muchinjikwa unotibetserei. The cross is there to save us, to end our life of sin and give us a new life in Christ. Why? Because it was at the cross that the exchange took place, where we died. And in exchange, God gave us his life in Christ. Why? Because Bible noted, at the cross, God was in Christ, reconciling the world unto himself. Saka, pamuchinjikwa, Mwari vakanga varipo, Kristu vakanga varipo, iwe neni tairemo, tiri muna Jesu Kristu, kuitira pave nekuchinjana kweupenyu. At the cross, God gave, wakaisa uipi wedu wose pana Kristu Jesu, akaisa kururama kose kwa Jesu kwatiri. This is why Jesu achiti, baba vangu, mandisirei, wakasiwa na baba, nokuti wakanga atakura, chivi chenyika yose, tikasara isu tatakura, kururama kwake kose kwa kwatiri. When God turned his back to his son, akatarira kunyika, the whole world was glorious with the righteousness of Christ, and we are acceptable in the beloved. Galatians chapter 3 verse 27. Nokuti vazhinji venyu vakabhabhatidzwa muna Kristu makafuka munhu mutsva. Takafuka munhu mutsva. Takafuka Kristu. We are created anew in Christ Jesus. Ephesians 1:2, we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God has before ordained
that we should walk in them. Second Corinthians, if any man be in Christ, he is a new creation, a new creature. Tachinjwa papi pamuchinjikwa ndio patinoshandurigwa, ndio patinogumisigwa upenyu hwechivi tichipuwa upenyu hwokururama. Ndo panonzi napo uyo usingazivi zvivi Mwari wakamuita kuti ave chivi kuti isu tive kururama kwake maari. Bible wrote kudii pana Romans 6:4 that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. I rise to walk in heaven's own light, above the world and sin, with heart made pure and garments white, and Christ enthroned within. So Christ is enthroned. The devil has been dethroned. Christ is now dominating. We can walk above the world. We can walk above sin. We no longer love the world because we love God through Jesus Christ. It is a faithful saying, for if we be dead with him, we shall also live with him. If we be dead with him, tafa pamwechete naye, tichadaro pakufamba kumuka kwedu pamwechete naye. Kana tisina kufa naye, atigoni kurarama naye. I quote manuscript 148, 1897, or Bible Commentary, volume 6, page 1075, paragraph 7. The new birth is a rare experience in this age of the world. So many who assume the name of Christ are unsanctified and unholy. They have been baptized, yes, but they were buried alive. Self did not die at the cross, and therefore they did not rise to newness of life in Christ. Self did not die at the cross. Saka havana kugona kumuka vane upenyu butsva muna Kristu Jesu. So there must be a death to self at the cross. Then there is a burial. Kubigwa kwemunhu wafa kuchindini pamuchinjikwa aguma. Isu tinoziva state of the dead kuti hakuna wakafa unodzoka kuupenyu hwake hwakare, wafa. Isu taakurarama kuupenyu butsva. Saka tukandi, this is the reason why there are so many perplexities in the churches. Why? Because the churches are being served by people whose selfishness did not die at the cross. They were only baptized in the water, but self did not die at the cross. My dear brethren, if we would go, we must first be made anew. We must first die at the cross. If we would be ambassadors of Christ to reconcile the world to God, therefore we must be done. Tofana kushandwa, tishandurwe, tifanane naye, kuti kana tichibudawo tichiinda, vanhu vati varuna zviro kwazvo Mwari unavo, nokuti hakuna unoita mabasa akadai kana Mwari asinaye. Eni Mwari atitira zvakanaka. I will go by whose character, by whose glory. We ought to go with the glory of God. The Bible says, and we saw in Jesus Christ the glory as the only glory of the Father. As we will go, we must go with the glory of God, full of grace and truth. The Lord God be with you. Amen. Yande auko wano gongana Ibaba Mere pechi Garo tamari Vano funza Jesu Ne maropa Enyenye Vare kupinda Vo Jerusalem aja Vasambane Kupinda Jerusalem,
Yesu